zomsangabiri ndimusangabere ndinondega moveti. Haleluya. Ndio yaiti misangabere iyoyo. Vazvino izo. Jacob anosvika pakunosenza zvakasimba for 7 years dzaakanga atemerwa. Haana kana kumboti ndibvisirei izvozvo chete zvobva zvaratidza kuti vakomana vana baba kana vakadzi vachinge vatogwa kudzimba dzavo vanodhiserva kubvisirwawo pfuma as a token of appreciation kuvabereki vavo. Hazvina kutangira patiri, but pane kwazvakatobva and it's biblical. Hapana chihedheni chiripo zvakesari kuna Kesari. Ndakazonzwa vamwe vakuti inini ndiri muKristu handiendi kana even kunosungira, chinombosungirwa chacho chii, but iwe watenga mbanje kumunhu ari kutengesa mbanje, mupe mari yake. Dai wanga usingadi kutenga mbanje nemari yaanoda, chienda unotora kwako kwaunoti ndo kwadziri right. But wanotora kunodzi iwewe bvisa masungiro, bvisa. Pane vakawanda neshoko raMwari, but vachiita misquoted. Anobvi akarova 7 years mukomana achishesha kwete zvekutamba. Mwari ndokubva vamuropafadza pamazvaakangataurana naLabhani zvikanzi mbudzi yega ichabereka, wayega ichabereka mwana ane makwapa ndezvako. Guess what? Mwari ndokunochinja, ndongoti chese changozvarwa negwapa chazvarwa negwapa, zvichingonzi kuna Jacob changozvarwa negwapa. Kusvika vana vaJacob vaLabhani vakatosvika pavakabhoikana kuti mukomana uyu aakutotora pfuma yababa vedu yose. Haleluya. Handiti unemika. Kusvika vabhoikana kuti aakutotora pfuma yedu ipi? Yes. Vazvinonzi zuva remutambo rakazoti rasvika. Zuva remutambo, zuva remuchato rakazoti zvino manje rasvika. Zvinonzi Labhani haana kukwanisa kunopa Rachel kuna Jacob masikati machena rakacheka nyika like this, but zvinonzi akamirira nguva yehusiku. VaJacob ndopa vakaudzwa zvikanzi Jacob, chienda unopinda mimba yako, mukadzi wako tichamutumira obva auyawo ikoko. Jacob ndokubva amirira with the expectations kuti vadzimai vari kuuya ende vachiuyawo zveshuwa. Ndokubva kwatorwa Leah, uya ainzi ane meso akaneta, ndiye akanopinziwa mumba meve naJacob panguva dzehusiku. Vakarana vese kusvika kwaedza. Pakwari kunoedza, Jacob ndopaari kuona kuti no, ndachitwa pano haasiye mukadzi wandakatemera ugariri. Ndapiwa zvakaneta zvine meso akaneta sei, but inini ndakashandira zvaive nemeso akachangamuka. Haleluya. Uri kuriona here nyaya yacho? Ari kunopedza zvaanga akatemerwa, pane pakunopiwa mugove ari kunopiwa zvakaneta. Pane munhu ari kuno nhasi anzwa netime yekuti anonosevenza agoita basa veduwe nesande izvo zveZM preaching, haapo ari kupiswork, but zvaanonopiwa pakunoti wapedza kushanda zvakaneta. Haleluya. Dai manga makanzwisisa ipapo mamhanya nemalove offering pano. Ndati wasevenza Sunday to Sunday 6 to 6, hapana kana chiri kubuda chauri kunogamuchidzwa at the end chakaneta, chine meso akaneta. Hausiri wakugamuchidzwa zvakaneta iwe. Nhasi ndiri novo pano kuti ndibvisa mweya wekugamuchidzwa zvakaneta, kupiwa zvausina kushandira, zvawashandira vachizvichengeta. Pane mweya uri kubata mukereke wekuti vana vatadza kutsundunuka pauri, mweya wokupiwa
shandira zvawakashandira ngazviuye sezvazviri ngapashaye kana nemumwe chete achakuchiita. Hallelujah, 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 hallelujah. God is good.